Promise Mkwananzi azoya kuipa manje au yakaudzira SADC kuti aiwa SADC kana chiya munyika yeZimbabwe ngairege kuunza ma illegalities notinoza kuti mutungamiri mwe chete opposition kwedu vanhu va Nelson Chamisa kwari loyal to naye aiwa sambe na mashoko ataura aiwa achiudzira SADC kuti bo subscribe like kuti on the bell icon utanyira chiti the one and only leader we know who was truly chosen by the people of Zimbabwe is Nelson Chamisa. SADC should not come to endorse illegality, illegitimacy, and criminality. We implore them to help Zimbabwe resolve its legitimacy issues first before conferring chairmanship. SADC cannot and should not be complicit in this. If an illegitimate head of state chairs SADC, that SADC becomes illegitimate and unfit the superintendent over the legitimately constituted member state. Stand up citizens. Nomasho anatoka panapa na Promise Mkwananzi achiti aiwa kana idi mnangagwa angopowa chairmanship sezvamunongoziva idi mnangagwa anonzi aiwa is an illegitimate leader ndako kuti akaita maflood elections mugore rapfuura sauri kuti aiwa kana SADC ikangompa chairmanship aiwa SADC inenge yatova corrupt. Chiboduze mafunguro enyu muri kudi pamusoro mashoko Promise Mkwananzi pine comment section medu kuti mafunguro enyu no subscribe like channel on the bell icon.